zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau kana kuti nditi nenhau iri kukonzeresa kuti kwandikuita kunoko. Nhau iyi inini pandamuka nhasi makuseni ndo pandaiona kune nhau yakaita sei Budichi mukoma Jabreza JP to the JPS vakanyora paTwitter tikatenderera madeko chinhu ichi tatenderera madeko ndobva tichege ndita sei tinoenda chaiko kuTwitter kwacho ndinozoona kuti Budi Jabreza vakambenge vati kudii vanhu vakazvirisiva mune zvakasiyana-siyana. Vamwe vakati finally Budi Jabreza JP to the JPS is finally spoken. Ndevamwe wavo vamwe vakati JP is trying to communicate with you but you people pamwe hamusi kuzviona kuti ataura zvinhu zvakawanda kuti muhwisise iri direct speech. Iyi ndinoti iri direct speech ipapapo ndo zvandabata ipapo. Vamwe vakati it's high time you guys you should apologize kuna JP after mamutuka zvese izvo asi hone zvanyora kupi kuTwitter nekuti wanga kana sekuti waita inonzi retweet handiti ndobva ati kiki apa unenge wabva kunzi mufana ukasauya kuzoridza kuno haufa wakaridza muZimbabwe futi wobva wasvikako wonzi hausi chunhu ndobva ati hashtag #jalove zvinhu vangabva vaita retweet yani yamunhu unonzi Lari Moyo. Lari uyo ngati watch flashback Thursday remember former unonzi youth leader Innocent Hamandishe versus Jalove. Inatsi kuiziva kuti yanga yandakira papa asi ndinoona kuti ndofunga pakambonge paindoimba uyu Jalove ndofunga ndobvanzi nyaranyara ndofunga gore rya ndo yairehwapa. Sandaenda mberi kuti ndisamazosama mamwe comments akawanda regaise disclaimer yekuti ndichakwanisawo kuti zvandikutaura pa ndichataura both sides zvangashitaura vanhu about this post yani ya Budi JP to the JPS uyezve zvazoita kuti Budi Hope Ching'ondo vaitewo vakandonyorawo zvavanyora ndobva vaposta zithread ziguru ranga rine chinhoroondo yavanga vachitaura musoro pani pachikomana JP ndobva vasa nescreenshot yepost iyoyi yandabva kuverenga apa ndobva vaisa kupeji kwavo. Zvazoita zvakare kuti Budi JP vatore futi screenshot iyo kana kushare if I'm not mistaken kupeji kwavo vachigunun'unawo zvakare. Saka izvi manje kutaura ndikutaka zvakonzera kuti paive nema-mixed feelings kudivira vanhu vanomira nani naBudi Hope Ching'ondo kudivira vanhu vanomira nani naBudi JP to the JPS ndo maonera andaita ndakazvimiririra. Asi mukuona kwandaita ku ndona sekuti vanhu vazhinji vanoita sekuti vanoroverera Budi JP kuti isipataida kuti mutauri mamusingatauri ndo imwe number one reason. Vamwe voti aiwa why is it mese mukunanga nachikomana JP is he the only artist in Zimbabwe ndo pane argument yevanhu kuti why muchiramba muchiti JP kune maartist hope. Vamwe vakati iye wakaimba song yekuti kutonga kwaro zvikanzi why mimi kozvine zvimakuta sokuti panguva yaiimbwa kutonga kwaro hamuna kuifarira mese vanhu vazhinji vanokuya chipopota panapa you once danced to this song saka nekuda kweima kuda kumurovera pamuchinjikwa zvikanzi zvakafanira kuti kumarinda pakaimba kazhinji paanoimba zvinhu zvake unoita sekuti uri kuprofesa aimba zvinhu zvezve paakadzikirirwa kumarinda kwake imi makaregere kutaura kuti point iyoyo kuti wakanga aimbira marinda kuti achazomanyiswa ipapo saka ndo zvimwe chete wakangoimba kutonga kwaro zvake song yake asi imimi ndimi makazoipidigudza maipidigudza ndobva yaita national anthem. Vamwe ndobva vaisa argument yekuti iwe waraiti muri kutaura izvozvo imi musi wakandopembera vanhu hamuna here kuita kumastreet mukandotorwa pikicha kukazara mapikicha anga akazara vanhu vane masoja saka nekuda kweimati nanga naJP chete vanhu vazhinji vaime mumastreet vachipemberera saka why is JP a victim kana kuti munhu wese adangonanga nachikomana JP ndevamwewo. Vamwe vakati isati kuregerera nekuti patinenge tichiti speak hausipiki ndevamwewo zvikanzi nevamwewo right saka nondiudza kuti speech yachikomana JP ichata kuti upenyu hwako huchinje vanhu ndokutanga kututukana paya saka ndokwazvatova uku saka nhau yacho handi kureva nhema yanga yakaoma. Vamwe vakadanzira kuti iwewe ndio unobhenefita nokuti ndofunga ndo maarguments evanhu vazhinji kuti no iwewe chikomana JP ndio unobhenefita more kudarika vamwe vanhu vese ndo argument asi argument dzacho is back and forth dzanachiona ipapapo. Vamwe vakati iwe wakaita so vamwe vakati iwe wakadai asi vamwe vakati alright
imi muri kuramba muchidanza kuti haana kunyura kuti seamless matter. Baba Macheso vakaizviita here zvese zvamukutaura izvi zvese zvamunogara muchimutukira Baba Macheso vakazviita here. Vamwe vakanzi ko Budhi Wingidi vakazviita here zvikanzi vakaimbawo song yavo zvikanzi ko kana iye akaimbawo but musingahwisisi. Vamwe vakati aiwa imimi iwo Budhi Chikomana JP iwo brand rako rakura you are not supposed to respond kune zvinhu zvakaita sezvizvi nekuda kwekuti iwewe we know you better usingarespondi you are supposed to keep quiet unyarara zvako PR yako kana kuti amina kuti ndio pay here kana PR iyoyo yakurasisa you need to have better PR. Inini ndakati atizivo vanhu vanoziva zvema-PR. Vamwe vakati well done Chikomana JP nekuti wazvimiririra. You sometimes it's good to speak because vamwe vanhu vanoramba chase vachikudzvanyirira yet iwe une ma-feelings wo. Vamwe vakati no don't cry foul. Ndivamwe saka like I said nyaya iyi ine kaku-mixed feeling kakawandisa singamboiti. Saka vamwe vakublema kuti why aresponda akasingafaniri kuresponda. Paasingaresponda right. Imimi mighty here you don't speak. Now he's speaking makuti keep quiet. So what exactly do you want? Vamwe vakati but why imimi vanhu vazhinji muri kuita sei muri kuramba kuti Budhi Hopo vataure. He's the only person akwanisa kuti Chikomana JP azozviresponda nekuti Budhi JP havanyanyi kuresponda like this asi he's the only person aita kuti shiri ita sei irespondi. Number 2 vakashara mafacts. Vamwewo vanhu vakataura seizvozvo kupi kuma-comments kuti aiwa Budhi Hopo chimwe vataura mafacts. Ndevamwe wavo zvikanzi nevamwe aiwa Budhi Hopo wai vachida kuza ndo ino yatinoti bullying ina handisivi those are the sentiments angada sei achiswa nevamwe zvikanzi why vanyanya kumutagita iyeye uyu nevamwewo zvikanzi no but mukuramba kuti munhu audzwe chokwadi zvikanzi even though achinzi arudza chokwadi why vanyanya kutagita vamwe vakati Budhi Hopo havanyanzi kufarira JP kati I didn't know kuti Budhi Hopo haafariri Chikomana JP I didn't know ukuma comments kwana achingona izvo kuti zvinotosvika level iyoyo I didn't know. Saka ndichiri ipapo zvakaita chiregaita se ndachikuita masamari kuti anga akawandisa ma-comments anga akawandisa zingamboiti ndikatishega ndingoita samari yemamwe zhinji andaona zvikanzi nevamwe we are very sorry zvikanzi just communicated with us nevamwewo zvakara chireva JP zvikanzi nevamwe panzi kwamukuru wataura pachikuru back to basics vane nzeve vanzwa zvikanzi kunyepedzera kunge munhu asina nzeve hangu asi pakati back to basics ndapaona zvangu nevamwe vanhu kati hazvina kushata tobva toenda kupi kuma-avenues kuti tinonzwa kuti zvikanzi ndimika nevezimcelebs maitukai mukoma ja and I go Twitter munoita sorry read the message behind the message then mongoita sorry him zvikanzi I felt when he saying dzikaeria goes like chipo chiye chamakandipa chondivengesa vanoshaya nechikonzero chiri pachena dai ndiri nhume yehondo ndaidzorera asi chipo changu chamakandipa kuyananisa nevamwewo zvakare vamwe vachitaura kupi kuma-avenues pane post yekutanga zvikanzi aiwa ngaatange amboitawo seamless matter nevamwewo zvavo zvikanzi ndezvekumanikidza munhu here why forcing him zvikanzi handiti you are also being forced kuti tiando-apologize here zvikanzi nevamwe ngaatange apfeka apologize nevamwewo zvikanzi you are in a tough situation ndevamwewo ava zvikanzi nevamwe zvakare well I guess this doesn't include me never judged him or said anything bad his music just wore on me off nevamwewo kana hazvina kushata adzidza mukuru ndevamwewo avo saka ndo chekutanga ichi tochibva ipapo tochiinda manje kuma-streets zvikanzi nevamwe kupi ndisandaenda kuma-streets ndachirege ndide kupi kumasabhabha acho ekutwitter tinonzwa kuti pakaposta apa zvodi zvikanzi zvongoda imika ndimi mukurya I guess the doctor title you just gave it yourself because you can't decipher his tweet. Wonder who wrote your degree if you gave one. Sympathizers who voted for Burna Boy are here pretending they care. Zvikanzi nevamwe now continue voting for Burna Boy again. Vamwe ndokuti shame on you saka ukanzi wadhoku zvoreva yekuti achatauri vamwe ndokuti sei ndokutanga kutotukanira nenyaya yeicho chichi chiri kutonetsa kuti achokwadi chiri kunetsa chinhu icho chichi vamwe vakati this twist was done in a jocular manner but is loaded with the truth ndevamwe avo vadero kuti hazvina kushata tiri kudzidza tichiona zvikanzi who knew I would learn the word jocular under
Jah Praiser thread, I am in Shokula. So this statement has revealed a lot about your business. You are not free, dude. You are in chains. You are the ones in chains. I'm in Shokula. Was minding my business, but this is funny as Fokula. Did I read well? Maybe I need a binocular. Muno pengular. I thought azona ndini ndegula. Zvikanzi haula. Kuti uita kwakuchibema haula, pegula, tendula. Azvina kushata. Ndo pasatangira ndo kwabvachi now yese yatisvitsa panguva ino yekuti Bhuti Hopo Chingono vazononyora murabaraba wakakura ndobva vanyora vakati. Interesting intervention from Jah Praiser with this tweet. I asked Oliver Mtukudzi why he's saying before in Grikini, you ndichata ndiskipa zvimwe because zvozonyanya too deep for me. Ndenda tapukere saka ndichaskipa zvangu ndakunyanya kuita ma main points ndo ndakubata. Zvikanzi you go there to send a message. Nevamwe zvikanzi look at the track selection for that concert. I played my songs akati. Zvikanzi is Jah Praiser able to do so? Zvikanzi yes. He could if he wants to, but does he have such a rich catalogue of protest songs? First of all, Jah Praiser needs to build a catalogue that speaks to the vana Bob Marley vakaimba zvakare izvozvo ndo zvavanokommunicata nazvo. Zvikanzi natuku isati kuna nhema vana Bob Marley ndofunga vanoimba vakatinyora kuti get up stand up ndo zvavanenge vachiita. Zvikanzi nevamwe zvakare. So if JP sings song in the face of current situation, the masses will resist his brand. But ndichasikipa zvinhu zvizhinji zvacho nokuti irinenge siri department rangu zvanyanya kuita too deep for me. Zvikanzi nevamwe aifana kunyora pastatement aifana kunyora zvakare for reason but allowed ichi kuti itwe ishandiswe siri izvo song yacho. Anditi song waifana kuti say waifana kuicontrol. I don't know how music works, like frankly speaking I don't know kuti music inoshanda sei kunyika kwedu. So kanzi nevamwe zvakare varamba vachasei vachitaura zvakawanda asi pati kuita pazopinzwa futi zita raSandra Ndebele. Zvikanzi vana Bob naNatuku vanoshasa stage kutaura nevamwe vanhu asi JP naSandra Music inopurudzira zvinhu zvisiri izvo ndo mabatira ndaita interpretation. Zvikanzi as long JP achiramba achiimba zvakadero hakuna kwatinoenda. Chiregai thingi ndigumire ipapo nekuti ukuku kunenge ndinoenda tapukere ndobva vasachi screenshot ya uyu yachoniyo vanhu kumacomments. Zvikanzi asi Jah Praiser naSandra wacho ndo vega maartist muZimbabwe here ndo mamwe macomments. Zvikanzi nevamwe 100% support on again people vanomudefenda but mataura sure with the fame zvokwadi zvinonga neinfluence ndevamwe avo. Saka like I said ndichangoita paraphrase my main points. Zvimwe zviri too deep I cannot ndenda tapukere. Zvikanzi JP I think ari right. Everyone can be a musician if you feel Jah Praiser is not doing enough. Chiimbai izvozvo imimo mucommunicate zvamuri kutaura exactly izvozvo nevamwewo zvakare morekodha. Zvikanzi hatiri kureva nhema. Macomments acho ni ngade ndichiita akawandisa. Zvikanzi namwe tinomusapota JP. Do not be intimidated or bullied by nevamwe vanhu. Zvikanzi but aren't we anointing our preferred people to be our messiahs? Shokwadi. Music is the mirror of society. Nevamwe point of correction. Song in this takaida vanhu. Vamwe wakati we must become bigger than we have been. Support on and musicians who sings zvakati. Zvikanzi undom abuse wamakuda kuita. Don't do this. Many artists in Zimbabwe makawards ndo vamwewo zvakare. Saka why focusing on this person only? Interesting perspective though.
Makomenzi kwacho ni kwaka kuchivhundusa because kune vanhu vanotaura zvavo zvavanoda inangwanzo zvikwanisi izvozvo zvinoenda tapwiri. Tochibva apo toenda pakuti Jabreza wazoresponda akati, what said Mukoma Hopo is that you have my personal number. You know the door to my office and studio. You have been there before. I do not remember receiving your call. If you were too concerned kuti muningina, do you really sing zvematongerwo enyika? Chimbotiudzawo kuti how would you come up with your songs and anorevei? Never a single day asi nguva yekundipa advice paTwitter for loves and retweets munaya zvekuti I decline to participate in this thread. Asi dai Mwari akubatsirai kuti pamunonzwa moyo kutsva nekuda kubatsira munotora matanho amunoziva kuti haapatsanure vanhu. Have a blessed day. Ndobva vashare thread yoyo. Izvi zvinhu izvi zvanogwa zvaitwa apa zvareceiva mamixed feeling. Vamwe vakati irwai, vamwe vakati good JP don't give up, vamwe vakati ndo zvinoita varume izvi. Kana zvashupa ndouya nemadhaka ndombata ndotichiita sei chitsva ngachitsve. Zvikanzi the pull down syndrome muzimu is too much nevamwe wavo. Vamwe vakati like I said again nditi I've never met Bhuti Jabreza. I've never met Bhuti Hopo Ching'ono. I don't even know if these two people have beef between them. I don't know. And like I said, zvotochapisa kuti tichiona macomments uchinzi Bhuti Hopo Ching'ono havafariri Bhuti Jabreza. Tasingatozvizivi ipapo. Ndikutozviona kumacomments. Handiti vamwe vakati it is well. Kuzoona wataura kudai warwadziwa, I feel you, but don't worry, why go put in yours greater than what nevamwe wavo. Why vamwe vachoni vachida kuataka mase every celebrity ndevamwe wavo. Zvikanzi vataura kudero wati alright, vati vakataura naBhuti Tuku ende pakapa yet vakashawa nguva yekuti vahowo kuda side of you lako ndevamwe wavo. Vamwe vakati wo I like how you say this. Vamwe vakati indofarira chokwadi no matter what. Inini ndoda kungoudza vanhu kuti waudzwa chokwadi nevamwe wavo. Saka vanhu vanga vachahawo zvavanoda kumacomments. Vamwe ndokuti asi waudzwa chokwadi, wangogwadziwa kuti waudzwa chokwadi ndevamwe wavo. Vamwe I don't mind you. Zvikaja kutaura chokwadi zvatangwa naBhuti Hopo ishuwa. Saka like I said, zvinhu izvi zvanga zvine mamixed feelings. Asi ramboona Bhuti Jabreza vachiresponda to anything. Mini kuti kuda zvavagwadzawo handizozivi ipapo. Wakati I'm not a fan, but it's good to stand up for yourself at times. Well said nevamwe. At least it got your attention publicly. No need to justify yourself. We have your song, bruh. It's what it is. Saka wanga kutobiga Bhuti Hopo kuti aiwa ndo the only person that say akwanisa kuti Bhuti JP to the JPS vazorespondawo. Sezvo vanga vasinganyi kuresponda ndofunga kuti no. Yeah. Kwakaoma kumacomments kwacho kunobudisa ziya. Kwanga kwakaoma arrest department rangu. Zvikanzi JP, you are a musician. Besides being a musician, you are a citizen of Zimbabwe. You also have a right to choose what you want. Sing what you want. Nevamwe wavo. Zvikanzi nevamwe apa pakaipa mese muri right paurongwa hwenyu nevamwe wavo. Ndigumire ipapa nekuti yandigombera asi ndingangotaura kuti nyacho yaita masekos kudai. Asi vamwe vari kublema PR yacho ni PR system kana PA system yaBhuti JP kuti why varesponda vanga vasingafaniri kudero because he's a big brand. Vamwe vakati Dani waresponda, vamwe vakati waudzwa chokwadi, vamwe vakati aiwa why Bhuti Hopo vachiramba vachingofokasa nemunhu uyeye. I don't know hangu. Vamwe vazhinji vanga vachisapota vachiti Bhuti Hopo Ching'ono is a journalist. Saka vanongotonyora zvavanongonzwa kuda panguva because he's a journalist. Ndo matauriro evamwewo. Tikati no. Vamwe vakati
inini regai ndigumire ipapapa nekuti zvimwe zvachoni zvinenge zvaita too deep. Ndichakubatai zvakare pachikamu chinotira chikuti all the best kuna Bhuti JP the JPS, all the best kuna Bhuti Hope Ching'ono. Ndochandokwasangotaura, like I will say this again, I don't know these two people. Ndinongovaonawo painternet, saka handisi kuti vane beef pakati pavo vari vaviri here kana kutiwo Bhuti Hope Ching'ono vangonyorawo zvavangada kunyora sezvo vanhu vachikanzi ndijournalist, saka vanongonyora chero zvavada. I don't know mwana manje, saka handisi kuti zvichagumira kopi zvangu, asi first time kuona hangu Bhuti Jaiprisa vachipindurawo like that. I've never seen him vachidero. It's my first time. Ndongwaza hangu kuti vanoita maclipback mumacomment section kunana Instagram uko, ndokwavanongoita ka one sentence chete, but izvi aiwa izvi zvitsva zvataona nhasi.